Ndichikutambira zvekare pano padzirari 263 pano pachenge ndichikuzivisai manews updates zvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that patinodzoka neamwe mapost uchange uchingozvionera panapa change chichitsudzura nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Malikes enyu akatikoshera zvikuru uye kusubscribe kunobatsira kuti iwe usasarire panyaya dzemanews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Vadikandise kuziva kwamunozviita manews updates panapa rare 263 tinoyaya nawo tikamabatanidza tinoitira kuti unge uchiwana manews updates akati one day pasame video ndosika tichiuya nawo tikamabatanidza zvinobatsira kuti vamwe vanogona kuzoti aiwa hatirari video rawandiisira iro ndakariona saka ndichimaisa wanti ari 2 pasame video kuitira kuti rechitu rachiona zvimwe unenge usina kuriona ndosika tichibatanidza manews updates epanapa rare 263. Vadikani ndichitenda nisupport yamunopa pano pa this YouTube channel rudo rwenyu rwamunoratidza pano pa rare 263 rwakatikoshera. First update yadano zvemuzora nasi update yemukomana akaripa dongi. Mukomana uyu abata chibharo dongi iri rikunzi rakafenda ari pakati pekuribata chibharo. Zvachaita ndichakuisira video rake achiita example yezvinhu zvaiita mweya yetsvina. Ndinokumbira kuti zvarofika comment section anodeserva makore mangani mujeri uri iwe uri kuitunga nyaya iyi. Tomboti ndiwe iwe wanzi tonga titongerawo nyaya iyi brain dzako unofunga kuti anodeserva makore mangani mujeri. Vakadzi vaperere munyika ino yeZimbabwe takatarisa munyika ino yeZimbabwe kuna vamwe vanhu vari kutoti varume havachawanike vari kuperera kumadrugs but umwe munhu ari kunoita simba rekubata dongi chibharo. That one is this video. Kubata dongi chibharo. Waita zokuita sei itato. Zvishoma ndozoaita. Saka rakatofenda uchidaro so. Rawa rega rigadi. Mujirisimuke. Rigasimuka. Unorema. Next update video ra Geza. Apa pa videos ageza aya kana videos akaita se aya anditapudze kana kuwedzeredza zvandinoita ndokuisira video riri zvariri. Wapedza kuona video riri zvariri upinda mu comment section ndedu tese wotaura zvanofunga mu comment section pamusoro penyaya pamusoro pe video ranjakuisira. Wapedza kuriona video iriri utaura zvanofunga comment section. Ini sati rarinda enda tosangana zvekare munguva inotevera. Comrade Mtamba unavakomana vako APC vabvunze maripoti ekuti zvinoda vanhu paground apa ndezvipi. Vanhu havachadi saka vanhu vakapinda mumastreets umu right vachitsvaga their constitutional fighting for their constitutional right. My demonstrations are will be very peaceful and unprovided for by our constitution. Tikanzwa kuti kune munhu asungwa, munhu apfurwa, mapurisa ako ese anogara kumarokesheni. We want to warn you kuti mapurisa ako iwo vanogara kumarokesheni tichati vanhu vadhire navo nemafamilies avo kumarokesheni ikoko vanopedzerana. Saka munofanira kuita zvinhu zvinodiwa zvido zvevanhu because muri mapurisa evanhu. Saka itai zvido zvevanhu. Kana mademonstrations ari peaceful unless kana mademonstrations acho akava violent akadii hatimadi mademonstrations akadaro ayo hatimadi but kana ari peaceful aitaura kuti because hamungarambidzi vanhu ka kuti vari munhu chamuni munorambidza sanani you tried it kumashure zvikaramba and
takarasikirwa namapurisa akawanda, tikarasikirwa namasiyawo akawanda. Vandaiziva dzaitova hama dzangu nokudawo kuti munenge muchirwa nechokwadi. Kana vanhu vakati havachadi. Saka this time hatidi kuona mupurisa. Kana mupurisa uchinge uripo kuona kuti hapasi kuitwa crime chete, but not kumisa vanhu kuita mademonstrations, vachidemonstrata with their rights. Attend.